Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Ine zita ndinonzi Stanley Tinashe Goronga ndichibva kuInternational Youth Network Car Service Plan. Tine chirongwa chekuchengetedza motokari dzenyu pose pamuri nguva dzose, ungava usiku angava masikati. We operate 24/7. Ndati ndikuyeuchidzei kuti tine promotion yatinayo panguva ino yekuti iwe neni tigone kuchengetedzeka. Sivai kuti mune mhuri, chekutanga kuzvichengetedza iwe. Mota yako yakakukoshera zuva nezuva nekuti ndiyo yaunoshandisa kuenda kubasa. Vamwe matai apera, tine promotion yematai yedu inotangira pa $35 kusvika pa $63. Also tine promotion yekugadzira suspension yemota dzenyu. Iwe unotenga isi tokugadzirira. Maprice edu ari kurange from $50 to $120 zvichienderana nemota yako. Vanenge vachada wheel alignment yedu iri pa special foot iri pa $8. Kune vachada kuitwa wheel balancing zvese zviri pa special. Ati specialize nezvozvo, hapana chatsiri kuspecialize nacho kuInternational Youth Network. Vanoda panel beating, vanoda spray painting, zvese tinoita. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe, musununguka kutifonera panhamba dzedu kana muchinge mada kutibata dzinoti 078 0665791 078 0665791 kana kutibata pa 071 769 465 071 769 4675. Thank you very much. Komborera kandi nai baba dai mambo tikomborera dai mati komborera munga dai mati komborera nai baba dai mambo tikomborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwengu wakana kuti nerimwe gore dai mambo tikombo ona dai mati komborera dai ma okomborera nai baba dai mambo tikomborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwengu wakana kuti nerimwe gore kandi nai baba dai mambo tikomborera dai mati komborera munga dai mati komborera nai baba dai mambo tikomborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwengu wakana kuti nerimwe gore dai mambo tikombo ona dai mati komborera dai ma okomborera nai baba dai mambo tikomborera nere mwezu wakana kuti nedzi mwengu wakana kuti nerimwe gore. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, taisa zvanza totanga kukumhoresai nemitupo yenyu yese, pasazowana anoti asiiwa. Tichikumhoresai zvakare kumativi mana enyika, vari kuPlum Tree takukwazisai, vari Nyamandlovu kwese pamtupo tatanga nimiana nzou mukauru takukwazisai. Hongu kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nhasi rari mwezuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela balalele emakhaya kuhlangana njalo namhlanje kwelinye ilanga njalo amalanga eqhubeka esiya phambili. Elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama uMandlovweni ospecial. Nawu yatinayo nhasi haina kidze, inhawu inosuwisa. Ndofunga muri kuona chivakwa chiri kumashure kwedu ichi itori imba iri kugara munhu. Tichazonyatso kuraidzai picture yacho zvakare imba yaakavaka munhu iyeyi akagogara mumba make some 12 years ene zvaane 2 years achigara panze. Mvura iri kunaya ichingonaya, chando chiri kurova ichi chingovarova, zuva riri kupisa iri vachingopiswa zvakaoma. Akunzima. Isakhiwo elisibona esingemva kwethu indlu yomunye umuntu yena leyo akade ehlala kiyo sokuleminyaka emibili ehlala khonapho, kodwa ke elendlu yakhe enkulu ezathi silitshengisayo naphambili lapha libone, kodwa ngenxa yezinye izizathu usehlala elapha phandle esakhiweni leselisibonayo okweminyaka emibili. Ilanga liyatshisa liphelela phezu kwakhe, izulu liyana lezinsuku liphelela phezu kwakhe, lemuli umqando konke kuphela phezu kwakhe. Kuyinto ebuhlungu kakhulu ezwisa usizi. Andinozviziva chose vanhu vachinetserana pekugara, asi vanhu vandinonyanya kuziva vachinetserana tisu ana Neshamba nana Nzou, tingoti iwe bva uri pangu iwe bva uri pangu. Asi chakundityisa nhau yemazita ari involved pachiitiko chakadai. Tichinzwa kuti mumwe wacho
ndiBishop. Vanhu vaMwari masvika here pekudai. Dai tawana mukana taizovabata tozovaunzawo pachirongwa tovabvunza kuti ichokwadi here, nekuti zvinhu zvokuudzwa one side dzimweni nguva unenge usina kuwana abalanced story. Naizvozvo tichaedza kuvaunzawo muchirongwa vatitsanangure kuti chii chadzudza naye munhu waMwari. Kuyamangalisa izenzakalo ezinje sijali ukuhlangana lazo mhlawumbe akungubhudi lo mfo wakhe belela insimu belela indawo yokulima, kodwa kunzima nxa sesisizwa kuthiwa uBishop umuntu kaNkulunkulu, umuntu olebandla alikhokhelayo, umuntu oguqa phansi ethandaza. Uthi uthandaza kubani? kuNkulunkulu. Kumbe uthandaza kubani? Ngoba umuntu othandaza kuNkulunkulu sisuka sizibuza ukuthi kuhamba njani nxa umuntu kaNkulunkulu esesenza into enjengayina leyo. Kodwa ke njenge-Drewmas Media sithatha sibambambaxambili, asijayelanga ukuthi sizwe iside elabe lilodwa, sifuna ukuthi sithathe indaba sihambe layo sizwe amaside onke emabili. Ngakho-ke sabe sililethela uBishop nxa singanelisa ukumthinta sikhulume laye simbuze ukuthi kuhamba njani, kuyini osokuhluphile, kuyini osokukhathazile, osokwenze kwaze kwafika lapha bakhona kathesi. Naizvozvo regai kupei mukana kune vakuru vari kugara panze pano vatiudze kuti chiiko chiri kumbotora nzvimbo. Liqiniso balalele emakhaya manini ke silinikeze ubaba ohlala lapha phandle esichasisela ukuthi kuyini okwenzakalayo, kwaqala njani, kuhamba njani. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ke ukubana libe lisubscriber ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nditokutendai kuya kuzondivhakachirawo. I'm sure kuti mavewo concerned nedambudziko rangu. Handina kukwanisa kuti ndikukokeya asi mimi pane vakukokaiwo vaita kuti musvike pano. Inini zita rangu ndinoitwa Chirenji Barnabas. Ndine dambudziko randinaro pano rakukwanisa makore 2 nemunhu waMwari anoitwa Bishop Oliver Taruvinga Chipunza. Ndiye andine dambudziko naye pano. Kuti dai kurunzi ndine dambudziko nemumwe munhu wemunyika, kuda takaenda kwaSabhuku tikanogadzisana zvakapera. Asi munhu waMwari anditambudza kusvika pano. Ndakavaka musha wamuri kuona uyu mugore ra2012. Ndatenga ground iri pari padump ground. Ndine mapepa zvose, maverification okancel zvose ndakaita. Uye zvandangotenga pasi pemuti ndakatotengawo kumagweta. Pandakapinda mumagweta ndakafunga kuti all is well, ndayekuti ndiri kuita zviri pamutemo. Ndakabva ndatenga musha lendi yanga iri dump ground kubva 1998 kusvika 2012. Ndakatsvagawo zvinobvisa madhaga mumusha muno, ndakabvisa, ndakatanga kuisa matombo nezvidhina. Iyo Bishop iye Chipunza iye anoti akandiona, but akafunga kuti mwana wesangano ari kuvaka kuti azomusurprise. Kusvika ndapinda ndagara mumba achingofunga kuti mwana wesangano ari kuvaka kuti azomusurprise. Nokunaka uko chinhu chiri mukati umu akabva aita kuti chiva ndikubva kuita makotsi. Wakaenda kunondisungisa kumakotsi. Kumakotsi ikoko nhau dzangu mafambiro acho takasvika kuHigh Court. High Court yakanditi ndibude without compensation, handina chandakapiwa. Kunyange hazvo mapepa edu takaisa tichichemawo kuti kana muchinge muchitiburitsa tiburitsei after matibhadhara compensation yedu. Asi judge akatitonga ikoko, Judge Joe, he decided otherwise. Vakatiburitsa tisina compensation. Bishop Chipunza vane gweta ravo is also a pastor anoitwa Pastor Obeishava. Ndiye aimirira nyaya kumakoti, and taenda kumakoti. It's unfortunate kuti takasvikotongawo zvakare naBishop Bishop Joe ndo vakatitonga. Saka munoona kuti chinhu changu chiri kundirwadzira pakuti dai ndanga ndichiita zvinhu izvi nevanhu vari munyika vasingazive Mwari, zvanga zviri nani. Zvino ndiri kurwadziwa zvizhinji nokuti vanhu vari kundipikisa, vari kundirwisa vanoziva Mwari. Because it's unfortunate kuti ndine mwana musikana akari suppose kunge achinyora grade 7 gore rino, or 2 weeks ago. Akapiwa nhumbu nemukomana nanhasi hatisati tamuona, asi nyaya yatakairipota iri kumapurisa. Musikana uyu ane paari kuchengetedzwawo zvake zvakanaka. Nevamwe vanawo vandinavo vakangopararira nenyika, ndizokuti vachaita semagirls.
saka dai vanga vachinzwa tsitsi mufundisi nevari kuvasapota taita chinhu ichi tachigadzirisa. Ndane makore 2 ndiro danga randogara, danga renguruve ndo randogara. Ndofunga nyika yese inondipupurira kuti nezuro namari mwezi rokanaya mvura, asi muri kuona makombai, makatasa makombai imvura yakanaya, ende mvura iyi ndimo munzira mayo, nzira yemvura iyi inoenda papa. Saka ndiri kurarama upenyu hwesecond class citizen. Inini ndakavaka, pandakavaka apa ndakashandisa mari yangu yese yandakashandira. I'm now old, ndipo pane pension yangu apa. I had to sell another house to build this house. Iri kungozi mufundisi ndeyavo from Norway. Sure, dai riri lofu rechingwa ndaiti aiwa munhu waMwari idyai. But this is not a loaf of bread. This is not a loaf of bread. Saka it's up to him mufundisi. Inini I'm open, I'm here 24/7 kuti vauye tigare pasi titaure nawe. Kana vasingade kuti titaure nawe, vauye tigare pasi titaure nawe mufundisi. Ipere kwete kuramba vachita zvavari kuita izvo semwana mudiki iye ari munhu mukuru. Ndashungurudzika, vana vashungurudzika, Zimbabwe ndashungurudzika. Ndinokumbira kuti dai zvaibvira ndabatsirwa ndadzokera mumba mangu, ndatora vana ndaga. Hapana munhu asingadi kugara nevana vake. Chishuwo chemunhu wese munyika muno kana wakabereka mwana kuti ugare nemwana, ende kana uchivaka unovaka uchiitira vana. Ndakavaka musha uyu in good faith, ndakautenga in good faith, ndichitenga lendi. Hapana pandakaita chitsotsi. I did everything sezvaifanirwa kuti ndiite kusvika ndavaka musha uyu. Saka Bishop vandishungurudza vana veZimbabwe, kana kuti vachipunza kana kuti chipunza Oliver andishungurudza gweta rake iye Shavo, mukomana wema-human rights, is a human rights lawyer. Ivo ndo vanhu manya kana vakakanganisirwa vanoti manya unoti ma-human rights akanganiswa. Isusu takazvitaura so izvi kutaurwa ndikuita nemiso. Shava akatozvinzwa izvozvi, mangwana is on my head. Hatoda zvavari kutoda kutondiuraya. Ndakakutaura kuti 2 years dzandagara ndinokuona matsotsi after every 1 month, 2 months ndowana matsotsi. Last time vakauya vakandirova pamwe chete namai. Takarohwa, inini ndakarohwa, amai vakarohwa. Apamwe ndingakutadzei shamu yavari kundirovesa, vakasiya shamu yavo yavari kundirovesa ndinaye mumba. Ndogona kutora ndikutadzei kana. Ari kurohwa ndiani? Kuri kuya vakomana vari kutumwa, ndofunga vari kutumwa nachipunza. Handifunge munhu ari kuvatuma ndichipunza, nokuti inini muZimbabwe handina muvengi, handina munhu andakarwisana naye kunze kwachipunza ari kundirwisira imba yandakavaka. Saka chipunza ari kunditumira matsotsi ake, sezvaakamboita kumashuroko. Akambonditumira rimwe tsotsi raida kunditorera mapepa aitwa Marvelous Ahudi, akasungwa nemapurisa, akapika, akaenda kujera akanopika. Akasungwa sei? Maybe mungatitsanangure chichakati nyasitora nzvimbo. Mapurisa aya akauya pana achida mapepa. Ndakamuti mapepa ndakasiya kumapurisa, ndanotora kumapurisa ku-serious frauds. Akabva aenda ku-serious frauds, akabva asvika abva azvi-identify kuti I may see IO from the president. Ndo zvaifamba achitaura kuti I may see IO from the president's office. Akabva anzi nemapurisa aya titaridze mapepa identity, akabva ashaya, akabva asungwa. Takatozongodainzwa kunzi mbavha iyi imbavha, angachida kukubira mapepa tamusunga. Saka chipunza haana kumira, ari kuramba achinditumira futi matsotsi ari kuya achindirova panapa. Ane mwana wake wesangano, wanoti mwana wake wesangano ari kuti ndakadonata stendi. Akanditumira his 77-year-old father, anoitwa Adolf Chiuta Duve. Adolf akauya akandifonera. I've never met him kudhara kumashure, but akandifonera akanditi yatisangane mutown. Ndakaenda mutown nemapurisa pana Julius Nyerere pamene post office pamabhenji pakata. Akanditi ndipe 10,000 USD ndikutaridze kune mbavha akakubira. Ndakati ndinokupa 10,000. All I gave him musuye ndakamupa 100 USD. Akanditi handi ndinokutaridza. Takuenda tasvika pana Robert Mugabe na Samura Machel pamarobots. Akachirika motikari, akanomira kupavement so. Akati iwe uda kuti ndisungise mwana wangu afire mujeri. Ko vana vake vanochengetwa nani? Akabva ati speed kutiza. I'm talking of a 77-year-old father. Akabva atiza, handina kuzomuona nanasi.
saka vanhu ava havana kugutsikana ne20,000 yandakabhadhara yandakavapa pakutanga. Ndakatenga land 20,000. Vari kungoramba vachitumira vanhu kuti vanditorere mari to add on top of the 20,000. Baba wacho nechai biological father, I'm talking of a biological father, aita anoda 10,000. Saka ndakangopukunyukawo kuti handina kungoenda mupa, asi $100 yangu akatoidya. Tsamba yacho ndinayo yakanyora. Zvoreva kuti matsamba angu nezvinhu zvangu zvese zviri in order. Handina chandakaba, handina kuba. Zvinhu zvangu zviri in order, asi ivo syndicate vanhu ava vakawanda muchinhu ichi. Matsotsi aya akawanda muchinhu ichi. Saka ndikungoramba ndichiuya kwamuri kuti ndibatsirei. Chine ichi chamuri kuona ichi chimusika chatiri kutengesawo masweets evana tichitengesera vana vechikoro masweets. Tinogona kuwana $3, $2 pazuva. Ndiya tinofilisa gasi nekutsvakisa muriwo. And then panapa ndo imba yacho yatiri kugara. Mapepa mukoma muri kuona munobva nyoka dzinobva kumuseum. Saka tikaisa mapepa aya kuti nyoka dzisativinge. Tinorova nyoka on several occasions. Pano panorwa nyoka, black mamba. Now muno mudhimomba medu matinogara. Svikai zvenyu, svikai muone. Muno mudhimomba medu matinogara. Mudhimomba medu matinogara. Ndimo mumain house imo. Ndimo mune zvese. Izvo zvinhu zvamuri kuona zviri mumu zvese zvakaunganirwa zvakadyiwa nemuchenje. Hapana chichashanda apa. Wangu tangomisikidza kuti chitende chedu chirambe chakamira. Asi hapachisina chinhu chichashanda chamunoona kuti chichashanda. Hapana. Asi ndimo mumain house, ndimo mune zvese. Ndimo matinorarama. Kana muri iripo mazuva ezvikoro pazvangu zvakavharwa apa, vana vakauya indairara apa mumotikari. Ndinopaka motikari apa, ndorara ipapa. Ndopa bedroom pangu apa, ndinorara apa. Ndopaka motikari ndopaka ipapa. Kana tivhara dhoo redu mausiku, asi muri kuona kuti hapana dhoo kapa. Hatina dhoo. Kana tivhara dhoo redu usiku tinotora chinechi. Ichi tinodaiso tudaiso tatovhara dhoo. Saka matsotsi aya ari kuuya anongosvika ipapo pamakamira ipapo. Ndipo vanomira imwe nguva vakapotsa amai musoro nechidhina chipavement icho. Vakavapotsa musoro vakazonotemwa ruoko urwu. Novanga vakarara vakadai vakazotemwa ruoko urwu. Vakakuvara. Ine iyi ndakachichengeta kuti muzochionawo kana mauya. Ndiyo shamu yavari kundurova yavakandurova nayo. Muri kuona yakatyoka panapa. Vakandurova chinechi. Ndakatobvisa sheti ruoko kuti ndiwane mapfekero sheti. Vandurova. Ndiyo shamu yavakarova nayo zvakare amai. Saka tiri kurova. Vanhu ava havasi kuti vanhu vari kubva muno matsotsi muno maayo. Vanhu vari kutumwa naBishop Chipunza. Bishop Chipunza ndiye ari kutumira vanhu kuzoturova. Saka ndiyo nyaya yacho. Ndipapa ezvo takatodaiso tatovhara dhoso. Imimi pamunovhara dhoo, mukia screen door, mukia room bedroom. Isusu takadaiso tatovhara. Tuchengetwa nenyasha dzaMwari. Mufundisi Chipunza. Bishop for that matter. Dai kunzi ndikutaura nenyaya dzezvigure. Kuzvigure wani kune unit. Zvigure wani zvinotaura zvichinzwanana. Mufundisi wechechi. And the church yacho akatotaura iye mufundisi yakati, I will fight you with the church funding until I win you. You will never win in any court in Zimbabwe. Akagara anditaurira pamberi pemapurisa. Oliver Chipunza. Tingada kuziva kuti chechi yacho inonzi chii? Chechi murume yakabuda muAIVE akapanduka kubva muAIVE akanotanga yake inonzi African Apostolic Flame Lily. Andichaziva asi ndinoziva ane tumachechi twake tudiki turi dotted around. Iko zvinezvi marimwe zuro anaya ndakanzwa kuti ari kunamatira ari mu9th floor if I'm not mistaken pa construction house. And pa construction house ipapo ndipo panga pane malo akanditirawo agreement of sale nezvese. Vanga vari pa construction house foot. Saka inzvimbo yavo yavanotambira. Inzvimbo yavo yavanotambira mufundisi. Ndichivaka imba iyi kubva paground. Vakatizvo iwo vaifunga kuti mwana wesangano ari kuvaka kuti azova surprise. Handisi mwana wesangano ravo. Ndinatoona baba wangu mutungamiriri wangu kumasowe. Saka no, he must not fool himself achifunga kuti mwana wake wesangano. Handisi mwana wake wesangano. Iyi ndiyo comfortable yangu.
yakadyiwa nemuchenje yapera yave comfortable yangu yakadyiwa nemuchenje makauya kuseri kunoku makauya pana apa panopaka motikari mausiku wakomana nemagirls of the night vanoita basa ravo pano vose vakakanda makondomu apa maused condoms ndinotonhunga maused condoms nearly every day worse on Friday, Saturday and Sunday apa unotonhunga 3-4 nepamberi pananamboti mupake motikari yenyu apa izvi zvamuri kuona zviri muno miti zvese izvi zvakadyiwa nemuchenji hatisina chichazoshanda zvakangomira kungomira chete makatasa uya mutasa zvenyumaoni asi muri kuona iri ndio gumbo redressing table reheadboard iri muchenji wese uyu zvoreva kuti chese ichi hachashanda ichi zvakadyiwa nemuchenji zvese zviri mukati zvakadyiwa nemuchenji at one stage vakambuya kuzisa kwandakataratera vakambuya vakasumudza dressing table yakabva yapunzika girazi kuti mwa kokumuka kwandakaita saka vachipunza bishop chipunza hatitambudza hatinamatire vanhu kuti vafe murawo wechechi hautendedzi asi tonamatira kuti kana vachizenge vafa they must rest in peace kana ari mwari anonamatwa nenyika yese avari kunamata then that God is not a God kana unless vane wavo mwari kana ari wedu tese wedu haabvumi izvozvo saka vachipunza ndo zvinonzi chinja ndo zvinonzi dzokoronoko kufunga ndinoshamisika kuti nemaelders ari muchechi mavo kuti ari kuti kudii munhu yaanitori nechechi ka zvoreva kuti muchechi make mune maelders mune vafundisi mune mapastors mune maevangelist mune mayouth mune mawomens arimo ari kuti kudii ndiwo ari kubhadhara mari yokuti chipunza apota achiendera kukoti achinondirwisa kukoti utoshamisika kuti chechi iyoyo ndiye vanhu chaiyo here kana ndiye masatanists nokuti machechi chaiwo atinoziva by now zvingadai zvakachinja and I'm appealing kumachurch pastors emunyika muno vafundisi vemunyika muno mese any church please taurai nemubenyu izvi zvinhu izvi zvichanyangadza iye zvichanyangadza chechi yamwari vanhu vachashaya kuziva kuti tinoenda kuchechi kunoitei zvafanana nebaba muri kundona panapa ndane makore maviri ndakapfugama handina izwi randinokwanisa kutaura ndakapfugama ndinongotanga kuchema saka hatisina kuti tichaziva kuti kuna mwari here kudenga kana kuti hakuna mwari because of one man anozviti is a deliverance kana kuti is a bishop is a pastor is a reverend I don't know ndotoshaya kuziva kuti akamuordena kuti is now a bishop ndiani daenda iziva spiritual father at times vanhu vanongoti maspiritual fathers daita iziva spiritual father wake naimboenda kwaye noti baba ndimi makaordena munhu kuita bishop ndiwo here macharacters abishop ainawo saka ndikurwiswa baba ndikurwiswa nemunhu wamwari isusu kwedu kuchechi kwamataura kweko kuti kwedu kuchechi tinoputa bute asi tinotaura tichinzwanana kwedu kuchechi tinopfeka mamvemve marengenya vanhu vochiti zvigurezvo asi tinotaura tichiita sei tichinzwanana saka ava vanopfeka masuta ngavachinjika unhu hwavo ndo zvinonzi chinjai izvi kwete zvavanoda kuchinja vanoda kuchinja zvisingachinjiki vachisiya zvinochinjika ngavachinje vaite vanhu chaivo ana chipunza nekuru rake pastor Shava arimo ambeno koti koko vanotonga koti koko inini am a law abiding citizen dai ndisiri law abiding citizen ndakapinda mumba mangu this is my house ana wenzi vakapinda mumaprazi 1 vakati izvo inzvimbo dzanasekuru vedu vakapinda vakaitwa chii hapana nhasi vanhu vagere mumaprazi murungu iyeye akanga ari mupurazi momo akabhadharwa mari yake compensation akaenda kuinini ngava ndipe mari yangu imba is valued at 120,000 long back ndakavati give me 120,000 kana makakwanisa kuvaona vakakupa $120,000 yangu nhasi mangwana kufuma kwezuva munondoona ndisipa kumusha ikoko kwamaitaura kuti maona muti uri kubuda mvura ndiyo neighbor wangu ikoko ndo kwandinomhanya kuna chief negomo mambo ndauya ndipe pokuisa hembe yangu ndopiwa pokuisa hembe yangu ndonocheta hembe yangu ikoko ndonyarara handitaure nawe ngavandipe mari yangu give Caesar what belongs to Caesar imba ine nhoroondo yeropa
ndakaivaka neropa because this is my pension, this is my whole life earnings. Nhoroondo yeropa iyoyo haifudzwe nechinyoro chakanyorwa najaji kuti jaji angotonga. Mutongo wepasi pano, mutongo wekumakotsi mudiki pano mutongo uchabva kudenga kuna Mwari. Ngazvizive, you must not be happy with that paper rine judgment yokuti it's his house yasina kuvaka kana one brick. Utofara kuti izvo ndapiwa a good judgment in my favor. That means he doesn't think. He's thick in the head. He must start thinking kuti kundingopati pangu sei ndisiri ndakavaka iye akavaka aripo. That's thinking, that's gentleman. Ngaadzoke. Ivo vafundisi vake vaanavo mukereke mavo uyai titaurirane. Musangoramba kushandiswa kuitwa vanhu, but uyai titaurirane. Inini I'm here to stay. I'm here to stay. I'm not going, I promise you, I'm not going to move, not even a single inch. Vanogona kuuya vakatuta zvese zvine chikatapira vakaenda. Ina vanhu kwanisa kundisa pachikatapira. I'm here. I'll die here. Yeah, I'll see them to the end. I'm not fighting them, they are fighting me. And then I've always said, guys, let's come. Takavanyorera tsamba kuti uyai titaurira. Lawyer wachena akapindura akati, you are staying in my client's property. Ndiri kugara pa state land. Ikanzwi. Yavo inoperera kuenda havatomboziva kuti ndakaisa jurahway. Nemasentimeters andakaencroacha nawo kuya kuno kwavaziva. Ndini ndinoziva because ndini ndakavaka chinechi. Saka handina kana kutomboisa kana step paland yavo. Ndiri kuland yecancel. And the land yecancel yekuti cancel yakati yapana ndiyo nditi makaencroacha magara paland yedu. Chet, period. They must stop saying whatever nonsense they are saying. And I heard them saying a lot of nonsense. Kuti zvakabirwa. Ndakabirwa nani? Ndimi makandibira ndoziziva. Ndimi makandibira. It's a syndicate. And that syndicate will crack one day. Whether they like it or not, there's a God in heaven. Amuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai mazvinzwira ishuro yedu yekutika tichakwanisa kubatana naBishop vatiudzewo kuti nhau yavo yakanyatsomira sei, asi zvinorwadza zvinoshungurudza mwoyo kuti munyika yatinenge chiti takasununguka ndiko kusununguka kwacho here kunenge kuripo. Akubuhlungu indaba ezisa usizi kakhulu, ngakho ke sabe sililethela uBishop sikhuluma laye sizwisise ukuthi kuhamba njani. Kubuhlungu kakhulu balalele emakhaya ukubana sabe sithi siselizweni lethu sikhululekile asathola uzibuse, kodwa abanye bethu bephila impilo enje. Wena lapho khona, lapho lala khona uyavala umnyango ukhiye, uthatha ibhagla bar ukhiye, kodwa omunye umuntu ulala evale ngensimbi nje kuphela lapha lala khona. Sengikwazise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Endrune Shamba ndiro star rangu. Atadiwa nashe kutama. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Kaga mukwaneka ngondwera gitare rega.
Harare.